Discord. Sana mfakose na mataswa 2 na mfakose. Saka nasuno wana mfakose wacha anafuya futu wale 2. Wana mataswa wale 2 wanafuya saka. Saka tino ngota kune washo macho awe. Chingotore tiswe. Pekutanga dina baba tapata uliboya. Ekude po ndofunga ndokubona. Baba tapata wakato une mwana wake wakafa nozi Priscilla wakabuda kwari aiva mutaroti ndiripe aimbudira ndi Daniel Yatoti ndakuita muchifu tapata pane zve mukoma wake anozi Joe wakatobatwa na Daniel Yatoti aiva kanda mugomba waida kumubvisa mugomba imomo akataura kuti asuzogona kudinba kuti abviswe baba Daniel Yatoti ndinda mbata. Saka tapata une yake kuuraya utoripo. Then ndotora zvakaita njesera zvakanda kwenda pana njesera dobata awa njesera undione mwana wake aichengetwa namai mazvakata kamwana kakakura musoro kari kakasvika pa 3 years musoro chaitobatidza kana musoro yevanhu vairi kari kumusana kasikagoni kufamba akanga akabatwa futi na Daniel Yatoti. Akadaro kazoti one day kari chengetwa nambuya wako Rosemary mazhakata ari mukunda mawoa aibakati mbuya izvumana unoka kudarisa madini ndibikira bota kaibakatorwa vakaendeswa kumuprofiti kwa dzimano vaenda kowekara ikoko kaibakafa. Saka it was a punishment straight away from Daniel Yatoti. Then ndo vadauya kuna Saruwaka uni issue yake ye nigirikini. He was the last person to speak to Daniel Yatoti in South Africa. Dakita in short. Then the punishment yakati tapata kurairwa vanhu vake vairi yakai punishment ye kutongwa ngedemo right ameno wamwe wacho wakazosapota wawa onana mufakose bigi kuti uchatongawo sei ndo zviripo pari zvino. Mari baba ndati Saruwaka aiweko ese manyepo ese aitaura aya ekuti anga asiripo aiwe futi ikoko. Saruwaka une issue yake kwenda kunozotora kuti ndakupinda kune munhu ari kuda kufa hwake mumba make Solomon Njesera aikuti ataura kuti why are you there, why are you worried, why are you intending to ask him not to talk more than he was saying. Akamuti ifall why Saruwaka uri apa ndo saka ite akuda kuti taura pano kuti taigara kumakafe taigara kuchakati taigara pakati zvese izvozvo ndio basi information yakuita discourse to this honorable court. Vari kunyepa ndio maganda kacho chaiwewa nane mataswa ndio maganda kacho mwana mataswa tapa uri papa mbowo uyu akadauya utaura wino ndokuya kuvhara ikusvika mutomupusha kubva uko andi kutaura nyeba andi kutaura nyeba ndio unotaura iwe I'm sorry chaka amen badi nyeba ayo ndo na mambo ndo zvingagona kudisclose at the moment ndo zviva sidzatanya toti dzafanya toti wakomana wasina kuona mufakose wakapuwa mapepa wakapiwa mapepa variko takauya zvepepa ya last musi 24 date 24 that date mukati vanogona kuzouya perhaps handicraft because nokuda kwekudefaulta kwaita kuatenda this honorable court katatu. Saka nhasi uno wana mataso abhoso kwa 4 and 3 times again wasina kutosvika bapana, and therefore we are worried as a family. Thank you. I'm sorry
Changamire. Ndikukumbira kuti ane mukoma wangu. Nyaya kana iri nyaya ngaipiwe munhu nyaya yake. Ndikuti nyaya ifambe. Nyaya yauri kutaura mbo itori pano handisini the last person ipa. Last person wairobhuya nawo ndisamamunhu. Paripa. Samamunhu ndemuri. Munhu waigara nanyatoti sematsanangurire takaita. Ndiwo anisatapatapa wari apa. Ndilumbokumbirawo mambo. Maningi ari kutaura murume. Ora iti mambo. Sorry, mimi andi mazini ndimakapesera kunga murume. Handizoba sematsanangurire waita. Inini ndandi story popa pakutaura. The last people katotaura naye. They are available. Thomas Mamundu hapa huyu. Munozviziva sei? Kuti malast people. Isi tutabva kuno kuti mambo. Sanangurira kuti munozviziva sei kuti ndiwo the last people. Wakataura. Mamuri kuno. Wakataura mambo. Tasvika ku South Africa. Takuchizobvunzana chichaitika. Wachizoona. Umwe naumwe titaura aiwa. Titabvunza kuti wadai wanhu waigara nani nawo. Prazi nyaya iyi yavari kutaura iyi umbo hwawo. Kune mupristi takaitsvitsa mutumwa nowanga ari ku South Africa. After 2 weeks takatsvitsa kuusangana. Pamanika bridge delegate marabhoma akatsvitsa zvekuna mambo. Izvozvi kuti nyaya yakutoshupa mashupire akuita. Mutumwa nimirodhi unayo. Waya nayo kutaura tanguti kaunoti kunyara kusati batsiriba. Saka tati musazoti makuwa. Iwonde changamira. Ndini. Alright mambo. Alright. Munozoti makuwa. Asi makuwa ba. Ndini ndakaitsvitsa. Ishua. Saka zvandikuita manje chandikutomirira ndosaka nduti nhasi handisokwanisa kupa judgment today. Ndikumirira feedback. Last Sarwaka. Ndikumirira feedback yasemember. Akandipa decision yaundipa then tokutachitaura mafonda kuti iwo wakudai. Because ndine zvikumbiro zvandakaita ndine chii zvakawanda zvandikumirira kuti andipe chii. Andipe feedback. Then tokutapedza nyaya. Asi chandikuziva ini ndechekuti kana uri kuziva kuti nechekuita nenyaya iyi zvauchasangana nazvo zvakatiomei. Ndo zvandataura basi. Saka ngatimirire chii. I think this next 14 ngati musi wa 30 ichi 20 28 hakuna kesi, hakuna dani. That's the same. Saka 21. Tunaongopa Tuesday kuti mbofeme nekuti kuti zvinhu zvedu zviite chii. Ndo saka ndotsva tundwa. 21 Zvivana vacha. Mabasa mambo. All right, so right, this one.